Pano tine patinogumira. Maripoti esa unounza kwatiri baba ita zvakare pane patogumira. Ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna Mwari sedunga munhu. Nokuti pamwe paunofona kuma 12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Icho kwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho atikunamatiri takatonamatirawo. Kutakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asodati imba yangu isheke leo. Odati imba yangu isheke iwewe manje. Uyaunamate mani. Chopisa ichi. Ndikutokubatiza. Shuwa ndovarega madam. Ndoti pane mfana anamata. Ndiri mukuru wemutambo Bruru. Pane imwe waini inongoda iwe na Kristu. Pane zvinoda dunga munhu naMwari wake. Ukavimba nemunhu pane nyaya. Tuma language tedu I'll pray for you. Zvine time. Dzimwe time dzacho zvibude. Unongoona zvisiri kufamba so but baba muri kunamata one. Iwe usikuita research. Ti munhu. Anenguva yekuti apfugame zvite akabatwa. Kote tatonyura ka. Tatanyura murudo. Uraembe yangu iwewe. Ndoda kuti udzidze kunamata Mwari. Sedunga munhu. Vakuru. Vanhu ufunge vanofa. Vakasafa vanogona kurwara. Vakasarwara vanobroka. Zvinoitika kuvanhu zvakawandisa. Iyo ndo pfungwa yako ndeyekuti ningi chete. Ndiye ari pamoyo wangu. Ndiye anotisimudza. Ndiye anoziva nhamo dzedu. Ane dzake. Ane dzake. Problem yevanhu vacho vakawana vakaiswa pachigaro so vanotora hama dzavo. Iwo ukaiswa futi pachigaro ausiye dzako. Makafanana. Oda tatore iwewe. Azviiteka. Iwo enda pachigaro chacho. Usiye dzako utore isusu. Kunoitika meeting kumusho. Unzi uchiri right here. Waunotemba kuti achakuitira we. Denga ratondoudza kuti haite. Saka uchiona kuti angarutora nguva so. Andarongoti time. Pambera up. Time. Pambera up. Makore achifamba. Asi kana ari Jesu ana time. Akati izvezvi mvura ngaitutwe. Miracle iyi haina kumirira 5 days. Waini yekare yaimachiwa nemakore. Waini yaJesu ndeyeshoko rake. Nokuti iye ndiye wazuro, nhasi namangwana. So paakataura shoko, akapinda mune ramangwana, akagadzira waini panapa. Ndinoda kukudana mudikani mandira nhasi pamberi panapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba. Unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashaikwa, right medication is not enough. Nyasha dzikashaikwa, even my diploma, my degree, they are not enough. Nyasha dzikashaika, beauty is not enough. Nyasha dzikashaikwa, mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Kunoitika kanhamo so kanenge kachiyemurwa panga pane zvakati pane zvakati wokangana kutaura kuti papa pane chituna. Vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho. Kwaitouya kana bakers inn ipapo. Yosiya chingwa. Papa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashaikwa anonzi upenyu Kristu. Hazvirevi. Mukuru wemutambo aripo. Vati yakashota chef aripo. Boss aripo. Dhara riripo rinoremekedzwa. Osapane nguva yekuti unogona kubosta pamba so. Ndiri baba wepanapa, muri kundijairira ndiri baba wepanapa. Ozonzwa kuti gasi rapera. Unozonzwa kuti handisi baba ndiri munhu wepanapa. Iyi yako iyi.
ndiri mudharaba ndini dhara renyu ndiri dhara renyu. Tsano muchipedza kudaro gasi rapera. Uchaona kuti uri munhu weipapo. Unochipa ka. Pakashayikwa nyasha azvibude. Iwe unovimba nani iwe? Unaye here wakasarudza kuti this is the master of ceremony. Pazvinhu zvangu ava ndo tete vangu ava. Pazvinhu zvangu ndo bamunini. Pazvinhu zvangu ndo kwedu. Pazvinhu zvangu ndo zvinhu zvedu.